right kubva mazuva akapinda president Mnangagwa pane mapromises akapuwa but ini zvekuzonzi akazozadziswa I'm not sure. Pane imwe futi promise yakambobuda ichinzi pataurwa kunzi vana vechikoro vanenge vakudzidza mahara mugore richatevera iko zvinezvi munhu wese ari kubhadhara school fees yake saka handimbooni kuti zvinoningana but panapa ndine statement rimwe riri panapa kuti today we celebrate the commission of the Mutare Teachers College fruit juice and water processing plant. This facility is a production source. Emerson Mnangagwa say, today we celebrate the commissioning of the Mutare Teachers College fruit juice and water processing plant. This facility has a production capacity of 2,000 liters per hour, producing juices from baobab, guava, pineapple, mango, and loquat, as well as bottled water. This project will employ 60 permanent and 200 contract workers with another 2,000 households supplying raw materials. Future plans include producing baobab powder, seed cake, and seed oil. Together, we are creating jobs and boosting our economy for a sustainable future. Tikada kuweka vanhu vataurwa panapa is 260 vanenge vanzi vabva murovha. Tikada kutarisa nenzvimbo kwazvinenge zvavhurirwa isiti tongoti almost city yese cause vanhu vashoma refocus vanotoda zvekushandawo zvavo munyika macho muno vandiri but panapa ndakada kuongorora nyaya iripo tikureva kuti nzvimbo iyoyo number because vamwe vagara vari kutohasela vamwe vari kutoita zvavari kutoita pobva panzi 260 ngati 60 ndo mapermanent vekutotora kutoshanda zvekudaro macontract workers vanenge vari 200 vekuti vanenge vakutoshanda kana zvadaro nyika yacho yakutoita ichinaka handizive kana chiri chokwadi guys daumbonofambira ikoko ndoone kuti chokwadi here chikutaura ichocho because haisi toda kuti zvinhu zvizongozadziswa tozongorimindana kuti haufaka pape makapromisa kuti makataura kuti zvakati toda kutoona kuti vanhu vautanga topinda mabasa here